ndatsvaga kana right chacho vari America kuti vari nani ndevapi, asi nyaya yandikusanga nayo panapa hakujinge rinopisa. Pane vapfana vakamwa doro re31,000 rands kuSouth Africa, mari iyo inenge iri 1,686 US dollars. Ndobva vatadza zvavo kubhadhara mari yacho doro racho. Saka the next thing manje vanga vakubholonjwa. Mwana maZimbabweans chii iwe ungaenda kuSouth Africa kunomwira doro kungopinda mubhawa utanga kutomwa doro rakawanda kudaro 1,600 something. Imaumane mari inotenga maglass angu ubva kumwa doro rese roro uchitosara nechange ubva unzi munhu waenda kunomwa doro maZimbabweans vakashinga. Saka ini chandazongoona vanga vachirohwa because unozati unobholonjwa masecurity, but vanhu tu kupedza doro rakawanda kudaro mune muchinyatsomwa zvakaita tinatsoita sei kana kuti ingori shaviri kuda unopana mhosva chete kuti uda kungotsvaga zvinokurovesai mahara. Inini nguva yese ndaifunga kuti maZimbabweans vari kunze kweZimbabwe vakaenda kuna South Africa dzimwe nyika vari kuita zvinhu zvine musoro kana zvinhu zvireasonable uko, but ndakataura kuti vazhinji vacho chirombe chacho ndo chakatozara. Ende ukatokrosa kuenda outside Zimbabwe utori munhu wedoro unenge watoita munyama because doro rakachipa ikoko, saka chirombe chinobva chatokupinda wese. Imagine kuti munhu amwa doro rakawanda kudai so unoona unzonzi akasvika kungotenga bhawa rese akati ngatimwe rese, doro rakachipa ikoko unenge waita munyama unofunga kuti lucky.